Tinotenda mubvunzo uri kwamuri pamarufu. Haive dare, I have an issue that is stressing me. Unfortunately, my girlfriend ane pamwiri pangu. Ndakawirirana naye kuti ngatirorane before mimba yaoneka. Problem yavepo, takataura natete, tikakumbira list. I was planning to raise at least 3,000 flora. Musikana akazoburitsa mashoko kuti baba vangu vakati hatidi kuunganidzirwa mafufu. Ndinganzi ndakanganisa here, ndikaudza mumwe wangu kuti imboshinga ndichiwedzera mari since vasingade mafufu. Aiwa vabereki havasi wrong boss, havasi kuziva kuti munhu akatokambura. Hanzani kana akambura ngaichidzika achida mafufu. Aiwa akatokamburwa kasaka aiwa but 3,000 mafufu here. Hakuna mafufu aiwa ndikuti vabereki pavari kutaura position yavo yekuti hatitoda mafufu vari kuti havasi kuziva uyo ari kutanzi munhu ndakatodya. Ende paakuti hanzi ndikave wrong yekuti mboita shiri ari kuti ine nhumbu saka nyaya yacho chabuda. Saka iwo munhu kana musikana akanga atodyiwa nhumbu yakovha unotaura kuti even pamaroro pacho pamaroro pacho ka even unoona confidence dzei mwana akatodyiwa ka pane pauchati iri unomubata kana asati adyiwa unogona kumubata uchiti aiwa botsvagai bhozi une chaunobata but kana ane nhumbu kawada kuti ngaaende kumunhu wake hauchade kumuchengeta ikatongobuda nhumbu iyoyi ndara asisina simba auti mafufu ngavatokasika anoshayika mafufu anoda mahara munhu anoda mahara saka torai mafufu makanara dai vamwana vamwe atozwa dareka akatara mafufu atoti chiudzai mafufu tirarama adura une mashayaka mafufu saka madhara ari achiari kuti mwana udari raiti voziva ari kuratidzwa tete vangatomhanya voti unopato hanzvadzi dai tiri vamwe bhoza iwo akangoita nhumbu munhu ane munhu haungachengeta munhu ane nhumbu unotomuti chienda kumunhu wako